Tinokudokesai mabuja kuzvinhau dzomanhoko dzozuva rokugumisira mwedzi uno waNdira. Maitokozani Khupe waenda kumatare dzimhosva wachiti ivo nobato ravo reyoMDC team vari kuda kuti naMwonzora wagopuwe mari iri kufanira kupuwa kubato reyoMDC Alliance. Aidi aiwa pakaita kunyangarisa chaipo, paribe kuzikana kuti zvichatekaira sei nekuti wabva waisapo wachisungisawo pokare iyo dare reparamende pabodzi ponogurukota rinoringana zvemutemo kuti waende pabodzi pona naMwonzora. Hino tichaona kuti zvichabudirira papi uye zvichaita sei kana vachinge wapedza kumatareko, asi kumberiku aiwa kuno nyaya. Wozeki wagotiwo mangwana wanhadzirira kuti watande kuenda kumaruwa nenzvimbo dzakasiyana-siyana munyika mese kuti waende konyoresa vanhu vari kuda kuti wapinde koita vanhu vanovhota munyika. Idi mabi yangu tiite bawo rokuenda konyoresa wapwere wese wasvika makore 17 waende konyoresa, nokutoti kubva zuva rokutanda chairo vanenge watopo kumudze zvichienda zvakadaro. Nzvimbo zhinji dzinenge dzatori nevanhu zvokutoti ipapa aiwa itai bawo mabi yangu mutande kuenda koringitsa kuti wanenge wari papi. Mukaenda padande mutande rozeki munoboya kwawanenge wari nzvimbo, asi tiri kutoziva kuti nzvimbo dzakaita sana Nhau pachikoropo naMusau pachikoropo wanenge wandoripo, zvokutoti nzvimbo zhinji endai koringitsa mabi yangu zviite zvakanaka, munyorese kuvhota tiwane kubudirira zvakanaka nokuvhota ku bato roCCC kwainozano ragofananidziwa nokuita kuvhotera Satani. Kwai wanenge wavhotera bato rimwe wafanana nevanhu vari kuvhotera Satani vari kuda kuti nyika ibudirire. Idi mabi yangu zvinenge zvavapunzumura nzero wanhuwa zvokuti waakusaya kuti woita zvokudini. Ipapa paribe chawagoreketa chino chokuita nozvokuti zviri kureketiwa nobato rimwe zvakanyangara pakudini. Iwe wari kundoreketa basi kuvhundutsira vanhu kuti wareke kuita zvokuzoda kuvhoterana nobato roCCC rimwe. Mapurisa ari kuhwadza mumaguta kwai guta roHarare mapurisa ari kuramba achindoita kutsvaka vanhu vakapfeka zvoyero zviri kutoita kutoti unosaya kuti kohokonai. Idi kumupfekero hembe waakuita kukubisa nemapurisa nokubva wasungiwa pokare uribe kana chawaita, nyange uri kundozvitekarira hako unondoiri kana wakochonohwa waakutoendesiwa kupinziwa mudzimotika nokuendesiwa kumapurisa nokuti wakapfekera zvinhu zvoyero. Aidi mabi yangu paribe akuziva kuti zvinoita kudini, unosaya kuti kohokonai iwo wanondoda basi zvinhu zvoyero zvakapfekiwa zvemapato avo, asi hwii bato riri kudiwawo nevanhu. Pabodzipo vanhu vakandopfekawo havo zveyero waribe chimwe chawaita, wari kuramba wachindopinziwa mushishi, unotosaya kuti kohokonai warumewa wachiita hunhu hwakadandi. Idi zvakanyangarisa chokwadi. Ipapa bato roCCC pokare kwai raendesiwa kumatare edzimhosva ringangoendesiwa pokare kuti rinzi kwai riripo pamutemo. Kwai izvi zviri kuitiwa nokuti wari kureketa iwo kuti ruvara rweyero pabodzipo nokuita kuiko kuti CCC ko wakada kutoredzera zverimwewo bato. Aidi mabi yangu unoziva kunonzi kana gondo rapotsa nhiyo rinenge rakutoda kutoita zvese nyangwe marara rinondokumba. Hino tichaona kuti vachazviita sei, tinenge takandoringai kwazvinenge zviri kuenda. Tatohwadziwa nyasi kwaino Zimbabwe Anti-Corruption Commission, vanhu vanosenza kumakambani hurumende vari kuramba vachindoita zvouri vachimora mari yekumakambani ko. Kwai vanhu vavari kumora mari iyo ndo vari kuita kuti nyika ireke kugobudirira. Idi zvakatoita kuoma mabi yangu, unosaya kuti kohokonai kana muri kuziva kuti ndo vari kumora madini kuwasunga imi muri muno matomo okusunga acho, unotozvisaya. Wagari vari kubhinga dunhu mateberere ndiyo dzauru kwai wanetseka nochirwere chomapundu
chiri kuitika mung'ombe pabodziboo nombudzi haidi mabi angu zvakatoita kunyangariwa. Ng'ombe ikoko kwai dzagwarashiwa zvakanyanyitsa nokuti kwai dzikarumiwa noumhutu zviri kubva zvaita kuti zvivhiringe zvoita mapundu iwayo. Nyama yacho pokare kwai inodojikaba nokutoti dzinobva dzatochimbidza kutopfa. Haidi mabi angu, tirambe takangwarira. Ndosaka zvichinzi endai kodhibhisa ng'ombe nguva iripo, nguva nenguva, kunyanya nguva yokunaya ino. Kuzimura kwaisiwa anonzi Regina Chinamasa kuti aite ndiye asanobata matomu okutungamira kambani iyi. Ticharamba tichiringa kuti zvinenge zvitekaira sei tichigokunyepai ipo zvinenge zvachinjirikapo. Kwai kuzifa kwadzingiwa vanhu neiro wakuru wakanga wamisiwa noSRC kwai kusanganisira Kenny Ndebele adzingiwa pokare ikweyo. Heno kuti zvichatekaira sei ticharamba takaringa kuti mhosva yachenjei nokuti zviri kumbotekaira sei tiringe dziri kuitika pasi rese. KuSouth Africa manhoko yano kwai Tito Mboweni anyorera tsamba kudare reparamende kuti achazvidaba zvokupinda mudare reparamendezvo kutanda nyasi. Atoti kubva mangwana anenge asingachadi zvokupinda mudaremo, zvokutoti heno mabi angu aribe kureketa kuti ada kumbonyatsoitei, asi wari kureketa makwai wati akuenda kosenza kumakambani akazvimirira egani. Haidi, heno ticharamba takaringa iko zvinoperera. Ipapo muSouth Africa mupokare kwai peturu ndo yega iri kukwira mangwana kutanda musi wechitatu zvokupfuura marandi 20 parita ribodzi. Dhiziri noparafini zviri kutoderera mutengo, asi peturu aiwa iri kuramba ichindokwira. Kwai kubhombiwa kwakaita kuNigeria kwasiya vanhu vazhinji vakatoita kupfa, pariba hataziva kuti vanhu vangani chaizvo wati wapfa. Toramba tichindoti mweya yavo izorore murugare. Chikwata choSundowns kwai chatanda kuburitsa matandira chakaita zvonhabvuchi pavari kuburitsa firimu rakanzi Sundown Stories. Aiwa wabi edu wari kuzvikona dai watoramba wakaita kudando. Mukaatikidzwa kanyasi kwai Frank Lampard ndiye aitiwa murayiridzi wechikwata choEverton kuIngilandiku. Ticharamba tichiringa kuti anozvikona chere kana kuti achadzingiwa pokare makuno yano. Tiri ipapo zvedu panyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.